Pazuwa inaima chemberi chena manza ndinoombera avudzi jeno shoko mukanya aidai makwira mitava samanyanga chikanda mina goveri kafura ibwe rikayerera mhofu nebeze iri pano munotura beru kweta mwoyo murozi vaiva kupera nenga kusuwa shedza isave vazviyeredzi ungo mudenga vazitakure kutandara vaviri pane zvisungwa chitigirai munyanzvi gwenai gushungwa vatahana vatakamadira varume vasina kana namafira ndinoda mukana vana mhofu vana chiyera nekuti mbira dzinoyera idzi dhuve ndiri munorya namambo hai kumusoro gomoriwo ndomoto zvanakira shoko vari pano zvanakira hwiramiti iri pano yasoroshe iri pano chiramba kusesera vari pano mahomu vari pano kana vana murambi varipo da kungofara zvine utano chirye chati zvipiwe mitepo mambo kura matunhu